After a long time Mofela vadzoka kuZimbabwe kuzoona mhuri vakanogamuchirwa naMadam Bosi kuairport nezuro. Uko Tete Mildred vabva vavanyorera tsamba vachiti tinotenda wadzoka asi musana unofara kusimbiswa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanyora Tete Mildred vakati tsamba kuna mhofu yemukono wadiwa mhofu. Ndanyora tsamba ine mufaro mushure mekunzwa guhwo nevakomana kuti makatsika pamusha here kana kuudza Tete Midho ukati tinganyaudzweka. Ndakatozobvuma saThomas vakomana vachindiratidza uchisumudzwa naTaira. Ndakaona uchinzi Dzamu ndiye hwi kukandwa mudenga ndikaona wabatwa zvakasimba nechemuchiuno umu. Muroora anoda kupiwa maraundi ake akakwana. Wakanwa here kambusha kako kandakakutumira? Izvezvi wakarasa. Handikanokusimbisa nyama naiwe. Tinoziva muri vana Shuga Mutape asi zvinoda kambusha kuitira kumhanya nemaraundi. Izvezvi ndichatoenda nekapadza kangu ndinokucherera guchu pachikomo apo. Koma totsika akasatana akatarisa kuti pfe. Vana vakadiiko? Takukanganwa Dzabu naMiki pari pamusana pamai vavo vanosumudza murume kumukanda mudenga. Chegore rino ndiri kusvikako mangwana kuseni nebhazi rekutanga. Huku dzako dzechibhoyi ndatakura. Izvezvi urege kunamatira musha uyu unotenderekawo uchiona kuti ndepapi pari kuda kuiswa waya. Clove ndiri kuuya nayo pamwe ndingawana mwana mukomana. Toonana mangwana. Ndinoda kusumudzwawo. Rega ndichienda pachikomo apo kusati kwanyanya kupisa. Tete Mildred vane huma yakaoma. Vari kuti ivo Mofela vakazokanganwa chero kumbundira vana vavo mushure mekunge vaita kusumudziwa naMadam Bosi. Vanyora vakati isusu vanhu vekwamhufu tinotapira. Izvi zvangoratidza evidence nemasumudzirwo aiitiwa Mofela nemudzimai. Zvinofadza kuona mhuri ichireunita. Kotaitika Mofela vachasvika pabirthday asi zvakazoramba hazvo vasvika soon after. Zviri kubuda switi vazobuda vari pabalcony vachienjoya mansion. Musakanganwa kuti Mofela vakaenda vachiri kugara kuchimba chavo chidiki chiya ndokuzodzoka pava nemadevelopments akadai.